Aiwa, tichida kutendai mhuri yaZimbabwe nekuda kwenguva yenyu yamuri kuramba muchitipa apo patiri kukurukura neshamwari yangu yandasangana nayo anonzi iye Tadiwa Nashi. Tadiwa, zviri kudidi? Abubu. Handiti? Alright, shamwari yangu. Zvakare ndine hama yandiri kufamba nayo, shamwari yangu anonzi iye Kuda Kwashe Rashman. Kuda Kwashe Rashman. Kuda, zviri kudidi? Madi yangu sense. Mushe. Same arounds. Ngodaro amenoti zviri kudidi? Zimbabwe muri sei kwamani? Same arounds. Yeah. Alright, Kuda Kwashe. Tibve tananga munyaya yatiroesa nehana. Nyaya yemukomana uyu anonzi Tadiwa Nashi. Ameno, uri kuzvionawo sei zvatasangana nazvo mumastreets eHarare? Nyaya yemukomana akumana pakaipa. Indatombofunga kuti mufana ari kunyepa boys. Mufana is under 15 maona. Ende ati akapinda mumastreets wangone 10 years anti? So ndiri kutrai kufunga kuti ndine 10 years ndaimboita nezvei. But anyway, patazorambawo zvedu tichitongotaura naye tazotopesera akutaura nyaya yekuti akaenda akanoromba mushonga wake chichichi. So it was like a drama. Maona tichizviteerera. Like kuti hazvibhilivhike but zvinhu zviri kutoitika. Ende mushonga wachona atotiratidza ende hembe dzachona bozi ukamutarisa haasi kumboita kunge munhu wemustreet. So ini ndazongomubvunzawo zvangu kuti saka apa plani ndeyechii, ukuendepi? What's the way forward? Ende ndikamubvunza kuti zvakatanga sei, akati pekutanga ndakaenda. Wakaenda chi? Ndakaenda KuChipinge. That was last month anti? Ndiani akakuudza kuti kunoendwa KuChipinge ende kuti usvike ipapo pawakaenda? Ndiani akakudirect? Pana munhu akandidirecta. Ndangoenda ndega KuChipinge cause before ndakambonzwa nezve munhu anenge ari ikoko anoita izvozvo. So ndakaenda ikoko ndadzuluka mutaundi, then ndobva ndaiziva futi location raanogara. Then ndaenda ikoko, ndaenda ndazobvunza paanonatsogara chepo ndasvika ndobva ndataura nyaya yangu, obva inzwa, obva ndibvunza kuti unoda kubatsirwa nei, unoda mushonga wekuti ushande here kana kuti unongoda mushonga wekungoti ungoite mari. Ndakati aiwa, inini zvekushanda izvi ndinenge ndine nungo, saka achingoita kuti ndiite mari ka1. Obva ndipa mushonga, obva nditi uyu unoita wekutsenga, watsenga zvako obva wata, usamboshandise zvimwe zvinhu, unongoutsenga obva wamedza muto wachona usvipa chimudzi wacho. Ndobva ndaita izvozvo. Mangwana achona ndakamuka ndine 500 US paside pangu. Paside pako? Wakaishandisei 500 ndo yekutanga? Alright, kureva kuti pekutanga wakaona 500. Pechi2 obva wana chi? 800. Ko pechi3 ndazowana 300. Chimubvunza kuti izvezvi akufunga kuita sei? Way forward ari. Mira timbonzwa kuti akaishandisei. Ndoda kumbonzwa kuti wakaishandisei mupana 500 yekutanga? 500 yekutanga nandinewo mafriends angu mamundarumu aitodawo zvinhu saka ndakaenda nawo ndapinda kune vanhu vanotaura zvekubika sadza, ndawapa mari. Vamwe vangobva geza, ndawatenga, ndawapa hembe nyowani, obva pfeka. Toti anotenga chikafu toti adye, ndapfeka hembe nyowani. Saka manheru manje tichipinda edu maclubs edu tichimbonakidzwa maclub. Pane club rinonzi Mandisa kwaMutarumu, ndo randegara ndiri. Maende imomo mabvunza munhu wese anoziva nezvangu stereki. Ndakagara imomo uchispenda mari? So waimwa doro? Aiwa, ndaisamwa bhiya. Ndaingoita zvekuona mamuvi ndichimwa madrinks angu. Vamwe vangu ndovaita zvekumwa doro. Saka ndowaisponsor vamwe vako? Ko pechi2 ndo zvawakaita futi zvimwe zvezo? 800 yechi2 ndakasiya ndapawo vamwe vangu, ndakapa vangu vari 2, vamwe vangu ndakavapa 400 vari 2. Ndauya kunoku. Ndauya kunoku. Ndasangana futi nevamwe vangu kozi ndambogara kunoku before ndisati ndamboenda maMutare. Ndobva ndavatengera zvinhu, ndatombogara zvekunoku 2 weeks. Ndazodzokera uku ndasarwa ne200 kwaMutare, ndadzokera. Ndobva ndabhesa ikoko. Ndazobva ndane $100. Ndaenda futi KuChipinge ndichinoona munhu wangu.
usekuru wewe. Yeah. Saka ambosendi pane nyaya yangu ini ndiudzwa imanje plan yainayo. Ipapo ndo Saka pamuchashamisika. plan yako. Usikumuziya mfano. Iye zvino ndeyei? What the plan ye-life yako? Apa plan yangu ndeyekuti pandakapedzera kuenda apa ndia after $300 yanga ndemuka ndinayo. Apa pandiri kuenda Saturday ndapedza kushandisa mushonga wandinawo. Apa ndiri kunotengesa soya yangu. Ya kunochitengesa nini? Makore akataurwa ipapo ndichakwanisa kurarama kusvika 44 years. Yeah. 44 years ndine zvinhu zvangu. Apa ndiri kunonatso kuromba kuita zvinhu zvangu chezvo. Zvekuita motikari dzangu dzisingawerengeki.